Tsoka dzangu dzairova pasi zvairwadza apo ndainodzora mombe dzakanga dzomhanya dzakananga kumunda wambuya Madhuve waive nechepaseri pedanga. Ndakamhanya ndichisvetuka makwenzi semharanzvere yabatirwa mwana nebere. Ndaitya kuti dhongeri ikangonanzva chete rushizha rumwe chete rwenzungu dzembuya iyi zvedi paisazodyiwa rinopisa. Chembere iyi yaidya magaka mambishi zvakare pamashoko hapana aimisidzana nayo muraini. Ini hangu semunhu ainge ambonenedzerwa maererano nekumitiswa kwakanga kwaitwa muzukuru wavo, gotwe remwanasikana wavo Nakai, ndaifanirwa hangu kutorurama pamberi pavo. Ndakarimbinyuka ndichisvoverera neparuzhowa rwainge rwakapoteredza munda wavo, rengenya rechikabudura chandainge ndakapfeka ndokusara rakabatirira pasanzu remunzwa wanike magadziko ese ati razvu panze. Ndakanhonga zidombo ndokupotsera zvine simba mumusoro madhongeri ndokubva yadududza ichidzokera mumashure. Ndakadzikokorodza dzese ndokudziisa mudanga. Ndakazokakaritsana zvangu netumhuru ndoenda natwo muchirugwi chembudzi sezvo ndaida kufumobata jongwe muromo ndichikama ndisati ndaenda kwaMadende kuchikoro. Ndainge ndava chikomana chabva zera. Vasikana ndainge ndotogona kupfimba. Ivo vaindidawo chaizvo nekuda kwekuti ndini ndaiwanzosiya vamwe pamijaho yekumhanyisa madhongi yataiita kumombe. Chikoro ndakanga ndisingaoni zvangu asi munhandare ndakanga ndiri ndege yepasi. Panguva iyi ndakanga ndava nemakore 16 ekuberekwa asi ndakange ndichiri murugwaro rwepiri. Kubva chizvariro changu kusvika panguva iyi ndainge ndisati ndambopfeka chinonzi shangu mugumbo mangu zvinova zvakaita kuti tsoka yangu ikure kunge chikuvauro. Chimiro ndakanga ndakapiwa nazvino vanonditarisa vanozviona kuti paita zvegomana apa. Mazino ndaikwesha zvekuti chimuti chemujekenje chaigara chiri mukanwa. Ainge akachena zvekuti pandainyemwerera paipenya bhanan'ana. Pabasa ndaive mukomana akagwinya chaizvo zvekuti munhimbe dzese dzaiitwa mumusha waZheke ndini ndaitanga kukokwa. Ndaikanda foshoro zvekuti vakadzi vese vaipururudza vachizunza mazakwatira. Ndapedza kutenhera mhuru nembudzi ndakamhanya ndakananga kwaChari uko kwandaida kunoona Devi kuti andibatsirewo kunyora tsamba yaienda kuna Nakai. uyo ainge ava nepamuviri paive nemwedzi mishanu panguva iyi. Ini ndaingomuudza chete zvekunyora, iye ndiye aizoita zvekutamba nechinyoreso sezvo aiva nerunyoro runovaraidza zvekuti rwaitonyenga rwega. Chenai akanga amboedza kunditizira kasingaperi asi amai vangu vaManjenjenje vakanga vatsidza kuti pfambi yakadaro yaisazoroorwa mumusha medu. Izvi vaitaura nekuti vakanga vambowanikidza Nakai akagara nemudhibhisi wekwaGwevo pasi pezimukute rekwaRubwe. Vakamhanyisa ndokusvikoudza mbuya vacho vaMadhuve. Ini hangu zvese izvi ndaizviziva asi vakati rudo ibofu vakanga vaona chokwadi. Chenai wangu ndaimuda semudiro wandaiita sadza. Aigara pakati pemongo wepfungwa dzangu. Zuva richibuda richikwira richirova nhongonya rorereka kana kunyura. Nakai wangu ndaimuda. Kunyange hake aive akatakura bonga ramudhibhisi mudumbu make, ndaisagona naye. Ndaiti ndikamufunga mukanwa maipisa, hapwa dzovava, mhuno yake yakanga yakati twii sekachuru kari pakati pegura. Ganda rake raive ringe rakatsvedzerera risina kana bundu seshamba renyandove. Vhudzi rake rakati tsva semarasha ekuZambia. richipenya nekutsvedzerera serebvu rechibage chakarimwa pamukutu. Utsvuku hwake hwainge hwakafanana nehwehove inonzi umbwi. Pachimwiro mwana akanga akavakwa zvaiturisa mafemo. Chainyanyondivaraidza itsapfu dzake dzaiita semikombe yematamba. Kumashure kwake aita seakapakirwa madhende iwo ari magaro. Ndakadzika matero ekuenda kwaChari ndichiridza zvangu kamuridzo kekambo kainakidza nguva iyoyo. Ndicharwira rudo seshiri, ndichabhururuka ndomhara panewe. Ndainge ndakanzwa kanokwana kashanu muchitoro. Imbwa yangu nharo yakabuda nechepaseri pechuru ichimhanyisana nenhobwa yainge yaburana nayo. Ndakamhanya ndakananga kwairi ndokunhonga dombo pasi. Ndakaripotsera ndokusvikorova tsuro iya mumusoro. Yakati rapata pasi ichipfanura pfanura kekupedzisira. Ndakasvikoiti kwichu makumbo ekumashure ndokuirovera pasi kuti ndiipedzise. Ndakanyemwerera ndakatarisa imbwa yangu ndokuibhabhadzira pagotsi ndokuti ah nharo waita basa shamwari nhasi ndokupa matsatsatsa ese handikudyire ini naamai tichadya mutumbi wese izvi ndaitaura nembwa yangu yairatidzawo kufara chaizvo ichitsikidza muswe ndichisvika pachari ndakawana vachari baba vadhevhi vakagara pachibwi vakabata mbezo nedanda zvairatidza kuti vaivesa joki Davy ainge akamira kuchirugwi cheuko akabata zijongwe mumaoko. Tisvikewo sinyoro. Ndakadeedzera ndiri kunze kwemusha ndichiridza gusvi. Ah, svikai henyu mhofu. Maswera seko nadzo dzemuswe idzi. Vakandidavira maziso akanzi ndee patsuro yandaiva ndakapakatira muhapwa. Ah, ko titambirei ka nhai vahombarume mhofu yangu yekwanyashanu iyi maidzimba papi konobwa iyi ndakabata tsuro iya nokuruboshwe ndokuti ah sekuru isiri nharo yaburana nako muchuru menyumo ndikadai ndisina usavi kwaho nhasi ndinoda kuona devi ndidzokere kunopa vahanzvadzi wenyu vakabvure ruchiri rubvunza vaeni kudai Ndakadaro ndichisvika mumusha mavo. Ndakasvikomira pamberi pavo ndokuvacherechedza vachikwenenzvera zvavo joki ravo. Vakakosora ndokusvipira rukararwa rwaive nevara rweruomba mumaoko avo. Vakapuruzira pambezo yavo ndokunditarisa vachiti, Dhevha ariko kuzumbu uko kwaari kubata jongwe ratiri kuda kuita usavi nhasi. Tanga tanzwa nemujakari. Pota neseri kwehozi uku. Unomuona. Zvisineiwo, Davy akabva angosvikawo ipapo akabata zijongwe. Hezvo, nhai sekuru, nhomba yanyanya kubatei seiko? Mukabva mauraya zijongwe iri nenhunzvi dziri pano idzi. Dzinokandira mashwi ka nhai sekuru? Ndakadaro ndichikanuka. Vakaseka zvavo ndokuzondiudza kuti vakanga vasiya rimwe jongwe remusvuu sekuti ndiyo mbeu yavakanga vava kuda. Takazotorana zvedu naDevy tonanga kugota kwake. Ndakasvikogara parupasa rwake ndokumuudza zano rangu randakanga ndafambira. Iye akakachamadzwa nazvo asi akatsidza kuti hapana waaizoudza zvataizonyora mutsamba iyi. Zano rose rakanga rarukwa zvaimwisa mvura. Takanyora tsamba iya tose ndakabata mwenje wemafuta sezvo kwakanga kwati hunderere. Akatsidzawo kuti aizondibatsira nepaaigona napo kuti urongwa hwangu hufambe zvakanaka. Devi mwanakomana waVaChari aive mukomana mupamhi akaipa pameso. Kumutarisa nechekumashure aita sechigwee, kuzoti nekurutivi aita somunhu anoda kuseka zvekutoti waiti kana usingamuzivi waiti munhu anofara chaizvo. Vhudzi rake rakanga, dzakanga dziri mhotsi dzine rudzi rweuswa hwatsva. Mbare dzakanga dzakamumomotera padumbu nekumeso. Mukanwa make mainhuhwa semubako makavigwa benzi. Waitotaura naye wakatarisa kurutivi kana kutogara nechekure chaiko. Musana wake wainge wakakombama sedhibhura rapotsa nguruve. Iwo mapendekete achinge mazamu emuroyi wekwaChivi. Maziso ake ainge akasiya makomba achinge erwaivhi. Mashoko ega haaikwanisa kutsanangura kushata kwemukomana uyu sezvo kutaurirwa hunyimwa sembare dzekumusana. Tapedza kunyora tsamba, ndakaridza muridzo ndokushevedza imbwa yangu ndakananga kwaMadhuve kunopa Nakai tsamba yake. Ndakasvikovanda mugomba remarara raive seri kwemusha wavo ndokuteerera Nakai aipopotedzana nambuya vake vaMadhuve. Handina kuziva kuti nyaya yavo yakanga yatangira papi asi ndakangonzwa kuti Unomudii mwana wamubranda yeyu? Manje hapana kwaunoenda, unotoenda kwamudhibhisi. Uye murume ane chikoro chake, munhu akadzidza kuti zvishambwe zvinourayiwa sei pamombe. Rombe repamanjenjenje apa unoridii? Iye fani iye asati ambopfekawo kana bhutsu zvayo, ye kana sandaki zvayo mutsoka. Unogara sei panzara iyoyo? Vanhu tsimbe dzisingade kurima vanopona nekutsvara nhoko dzezvironda. Ukaenda apa unononhonga svosve nemuromo ndikutaurire. Iye mwana wakatakureye anochoborwa nemadhadha achifamba ashaya chekupfeka ndikutaurire. Sadza rauri kukawa pano iri raunokungurira kwapanyoko kwamudhibhisi ndiko kwauchatoenda hako usingade uchida. Oh, enda norasa makoko aya. Mwoyo wangu wakarwadza ndichinzwa mashoko anorema kudaro. Nhamo takanga tinayo handirambe, asi ndizvo here zvaizoita kuti ndisazogare nesvovi yemwoyo wangu? Taiedzawo nepataigona napo kuti tipedze nhamo, asi zvaisapera. Nhamo dzaiturikidzana patiri semakonye aya anonzi nongotokowa. Zvinonzi kana uri wenhamo, uri wenhamo. Kunyangwe ukasima muriwo haubate. Ndakaramba ndakati kwati kuzvambarara mugomba remarara ndokunzwa Chenai achikweva makumbo achiuya. Akasvikodira makoko aya mugomba mandaivenge ndakahwanda. Ndakasvetuka ndichivhunduka iye ndokuvhundukawo. Ndakamubudira ndokuzevezera kuti Nakai, ndini fani, ndauya kuzokupa tsamba iyi. Ndakadaro ndichigumha makoko mumusoro mangu. Akanditarisa maziso ndokuti Oh, mudiwa wangu fani, ndanzwa nekutukwa nambuya. Tichienda rini naiwe? Ndakatambanudza ruoko ndichimusvitsa tsamba iya ndokuzevezera zvekare. Hurongwa hwese huri mutsamba iyi. Nyatsokuverenga zvakanaka otevedzera zvandataura ipapa. Zvinhu zvese zvichanaka Nakai. Usacheme hako. Ndakamupa tsamba iya ndokunyahwaira ndakananga kumba kwedu. Ndakasvika kumba amai vabika sadza nemufushwa wechembere dzagumana. Vakafara kwazvo kuona ndichisvika ndakabata tsuro. Vakapururudza nekudetemba mutupo wangu zvakandirwadza moyo. Urongwa hwangu naNakai waigona kuzovadya moyo. Ivowo somunhu akange akarimirana kumuganhu nambuya vaNakai handina kukwanisa kuvaudza zvaiva pakati pemoyo wangu. Ndakavabatsira kubvura nekubika tsuro pfungwa dzangu dzichipishana kuti ramangwana racho zvaizofamba sei. Ndicharwira rudo seshiri, ndichabhururuka ndomhara panewe.